mhosva kuti vaisangana nematambudziko, hazvina mhosva kuti vaisangana nekuvengwa, hazvina mhosva vaisangana nezvairwadza. Asi panapa James anovaudza kuti be doers of the deed. Tiri kuda vanhu mukati mechitungwiza vanoti kana mharidzo ichinge yapera nhasi tigoti Mwari maita chii? Maita basa. Ndataura zvikanzi we are the churches of Christ. We speak when the Bible speaks. And we are silent when the Bible speaks. We are the churches of Christ. We speak when the Bible speaks. And we are silent when the Bible speaks. Good slogan, anditika. Asati nhasi slogan yomchanzwa ndichi criticize anditika. Tunoti Mwari vatidini? Panapa munyora ari kunyora akananga nemakristu vakafanana nesu. Dzimweni nguva makristu aya vaisangana nezvairema zvakutokura zvedu, vaisangana nemachallenges, vaisangana nezvairwadza. Asi munyori Jacob ari kuti hama dzangu, kana muchinge manzwa shoko ivai vaitirei. Tiri kuda vanhu mukati mechitungwiza. Hazvina mhosva you are coming from Seke, hazvina mhosva you are coming from Mayamara, hazvina mhosva you are coming from Manyame. Zviri kutaura nhasi kuti kana tichinge tanzwa shoko, when we have heard the word of Jesus, when we have heard the message of Jesus, it's not about hearing. Hazvisi kungonzwa bedzi, asi zvakuda vana mai, zvakuda vana mbuya vanoti kana vanzwa they put it into practice. Hallelujah. Ama vanhu ava vari kunyorerwa naJacob vakanga vari vanhu vakanga vari mukati mezvinorema, vaisangana nemiedzo mizhinji, vaisangana nematambudziko mazhinji. But Jacob anovaita encourage to be doers of the word. Hama mukati menyika yatiri kurarama zvino hazvina kumira zvakanaka. Economically things are not well in our country. Financially things are not well. Zvino hazvina kumira zvakanaka. Asi nhasi panapa Mwari ari kutaura kuburikidza this man anonzi Jacob. Zvanzi ngativei vaitivei. Tiri kuda vanhu mukati mesangano rechitungwiza, vanhu vasingangonzwe vhangeri, vanhu vasingangonzwe and they just sit down voti takanzwa asi havaise mabasa. Vanhu ava vaisangana nezvairema, vanhu ava vaisangana nematambudziko, vanhu vaisangana nezvairwadza zvaivaremera. Asi Jacob anovakurudzira, regardless of the temptations dzavaisangana nadzo, regardless of matambudziko avaisangana navo, asi anovaudza kuti hama dzangu ivai vaitirei. Hama tiri vaiti here veshoko. Kana Mwari akatitarisa mangwanana, kana Mwari akatitarisa mangwanana, as the churches of Christ, notaura panotaura shoko raMwari, as the churches of Christ who speaks when the Bible speaks, tiri kuita here zvatinodzidza mushoko raMwari. Kana timwe vaparidzi vanoparidza vagobuda dikita, vagochuruka kunge vanaiwa, vagopaumwa nekufamba vachiita evangelism, asi chinenge chadzidziswa hachiswe mabasa. Hama Mwari ane zvada kuti izive nhasi sangano nemuchitungwiza. Makristu aya vakanga vari vanhu vaitambudzika, makristu aya vakanga vari vanhu vaisangana nemachallenges anokunda tinosangana nawo nhasi. Asi hazvina mhosva nematambudziko. Murume anonzi Jacob anovaudza kuti ivai vaitivei. Do not be hearers only. Asi kana manzwa vhangeri, kana manzwa vhangeri, kana manzwa malessons, kana manzwa zvidzidzo, Mwari ari kutaura kuti when you have heard the lessons in your word, you have to put the lessons into practice. When you have heard the doctrine of the church, when you have heard the message of the Bible, kana wanzwa vhangeri, haisina wekuti ndakadzidza, but yana uzvino yekuti put that into practice. Hallelujah. Vanhu vakatanga kuisa word into action. Point number 1. The Jews on the day of Pentecost. Acts chapter 2 verse number 37. It's a very common scripture yatinoziva tese. Zvanzi Peter akaparidza nezuva rePentecost. Majudha vakanga vauraya Jesu vakanga varipo. Vanhu vaibva nzvimbo dzakasiyana, Cappadocia, Libya, Pontus, vaibva nzvimbo dzakasiyana vauya kuzoobserva the day of Pentecost. Zvinonzi Peter akasumuka among the 12 apostles.
ndokutanga kuparidza nezvajesu. MaJudha vari kunzwa vanhu vairarama mukati metsika yeJudaism. These people observed Judaism and they were addicted to Judaism. Vanhu vekuti kana ukavabvisa pachiJudha zvainetsa nekuti vakanga vari vanhu vari addicted. Chakanga chabaira chikadini chikatyokera. Vaida tsika dzavo dzechiJudha. Asi Peter on the day of Pentecost anoudza kuti maJudha, imi maJudha, hasina mhosva iwe arrogant, hasina mhosva iwe vanhu vakanga vari discontented, makanga muri vanhu vasingagutsikane. Asi nhasi ndoda kukuzivisai kuti Jesu wamakaroverayo Mwari wakamuita shinani. Zvanzi vakanzwa izvozvo vakabayiwa pamwoyo. Ndokunoti kuna Peter nevapostora, toita seiko nhai Peter, what shall we do? Watiudza about salvation. You have taught us about salvation. Now what must we do? Ivai vai. MaJudha vakati vanzwa zvanzi naPeter, tendoka imwe nemuwenyu kubhabhatidzwa nezita rani. Hama, zvanzi pavhesi number 41. Zvino ava vakagamuchira shoko rake vakabhabhatidzwa vanhu vanenge zviuru zvingani? Zvitatu. Vanhu ava havana kungonzwa kuti Peter watidzisa nesalvation. They did not just hear. Havana kungonzwa kuti aiwa kuJerusarema nhasi kwanga kuchinakidza kwaifaya Peter anga achirova Mharidzo. But vakati vanzwa vhangeri, they were pricked in their hearts. Vakabayiwa vakanyong'onywa. Ndokumva chakateera, it was action. Kuti toita seiko nhai Peter, watidzivisa nezvesalvation, watidzivisa nezveruponeso, toita seiko nhai Peter. Peter anoti tendokai. Mumwe nemwe yapapadzwe nani? Zvanzi vanenge zviuru zvitatu vakatendoka vakabhabhatidzwa. The Jews, a stubborn nation, an arrogant nation, vakakwanisa kubvuma kuti vhangeri rabayi. Ndokumva vatendoka, ndomva vanyudzwa mumvura. Hazvina mhosva vaibva kuLibya, hazvina mhosva vaibva kuPontus, hazvina mhosva vaibva kuIjipita. Asi panapa vakateedzera system yaJacob. Ivai vaitivei, be doers of the word. Hama tiri kuda vanhu mukati mechitungwisa vanoti kana vaudzwa nezvevhangeri haisi ndauye kungonzwa, haisi ndauye kungoti maita basa. Izvo zvinapedza uchana vanhu vachiya maita basa mufundisi, maita basa mufundisi, maita basa ana maikuwa, maita basa. Ndaita basa rira ndaita basa. Kana tapedza unodzwana uchiti ndaita basa, asi zvamati ndaita basa chizvisei mabasa puka we. Zvanzi maJudha on the day of Pentecost, they were pricked in their hearts. Shoko rakabaya mukati memwoyo, rabaya mukati memwoyo. It required them to act. Ama, the churches of Christ, we are the true churches of Christ. We speak where the Bible speaks, and we are silent when the Bible speaks. We are silent when the Bible speaks. Rakanyarara Bible. Bible rakanyarara. Hama tiri kuda vanhu mukati mesangano chinyatsa. Tiri kuda vanhu mukati mesangano. Vanoti kana vafundisi vaparidza, kana vadzidzisi vaparidza, zvese zvaparidzwa, let us put that into action. Hallelujah. Tiri kuda vanhu vanokopa these Jews on the day of Pentecost. They repented. They did not just repent ngotatendeuka, asi vakadzorodwa ndokupindwa navo mumvura vaisa mashoko mumabasa. How many times, brothers, zatakaverenga Hebrews chapter 10 verse number 25. Tisarega kungana kwedu sezvinoita chii? Kangani kedu hama yatinofunga kungorova zvedu kuchechi. We are the churches of Christ. We speak when the Bible speaks, and we are silent when the Bible says. Kaires, Eudaraura, this one actually is the Church of Christ. This one actually. Hebrews chapter 10 verse number 25. Tisari kakungana kwedu sezvinoita chii? Vangani vedu vanofunga kurova, vakarara kumba. Tiri kuti ngativaitei. The Bible says on the first day of the week,
unodza hama dzaunofunga kuti Sunday rega ndingofuma zvangu ndakarara. Handi kunzwa kuneta Monday, chipiri, chitatu, chinashanda kana ndiri kubasa. Nezuva ndanyatsodzorora. Nhasi rega ndinyatsodini? Ivai tivei. Kangani hama kateka mboerenga mabasa aPostles chapter 20 verse number 7. Nomusi wekutanga wevhiki takamwana timedure chingwa. Asi imwe nguva mai vanonyatsoziva zvavo the doctrine of the Bible. Vanonyatsonzwisisa kuti musi wekutanga wevhiki it's not an opinion, but it's a commandment from Jesus Christ. Hallelujah. Vangani vedu hama vari kuisa that into practice. Vamwe vedu vanorova nezvikonzero zvenyama. Hama Jacob vari kuti vaitirei. Tiri kuda sangano remuchitungwiza riri vibrant. An action-packed congregation in Chitungwiza. Hallelujah. Sangano rine vanhu vari action-packed. Vanhu vanoziva kuti Christ Jesus suffered for us on the cross. Zvairwadza, zvairema, asi mambo Jesu akasacrifice pamuchinjikwa. Iwe nhasi woti zvinhu zvavo muZimbabwe economy dollar net. Samsosonda nene hangu kupi? Hama takamboona here kutambudzika ukaita Jesu pamuchinjikwa. Ivai tivei. 1 Corinthians chapter 16 verse number 2. Nomusi wekutanga wevhiki umwe nemumwe ngaakamure zvimwe mungwakwani. Mumwe nemumwe. Mumwe nemui. Ngaakamure zvimwe kumbakwani. Ivai tivei. Tiri kuda vanhu mukati mesangano rakatengwa by the blood of Jesus. Maikuwa rakafirwa naJesu pamuchinjikwa. Unotoona munhu achitorara izvozvo nikudaidzira kwese kwandiri kuita ugoshaya kuti zviri kufamba sei. Nemusi wekutanga wevhiki mumwe nemumwe ngaakamure zvimwe kumbakwani. Aunganidze paakaona nani. Ndiro yezvipo inofamba panapo. Inongofamba. Inongodini? Vakomana vanonetseka kuti akomana ko tiri kugofambire nendiro. Vamwe vachingoitarisa kudai. Varume vakuru chaivo mabasa. Vana mai vakuru chaivo. Tokunwa netumaSunday school. Zvanzi ivai tivei. Hama tiri kuda sangano muchitungwiza. Rine vanhu vanove madoers of the word. Vanoti kana shoko rataura haasi maranure, haasi machengeta, haasi tsiga, haasi kumunda, haasi mukusha, haasi mbita, but in the word of God that is speaking to us. Hallelujah. Hama tiri kuda an action-packed congregation in Chitungwiza. An action-packed congregation. Tawanda tinofa. Kwete zvekuita mabhuza naMwari. Hallelujah. Tiri kuda vanhu vanoziva kuti kana Mwari ati mumwe nemumwe harizi benzi. Ari kutoziva kuti pane chamuchawana chimusimbi. Hazvina mhosva hamusi kuenda kubasa. Mwari anotoziva kuti pane chamuchadini. But kana ndiro yezvipo yakufamba, you just look at the plate. Uri kuita ngori kuona movie yamai yazuka. Ndiro iri kufamba yezvipo, you just look at the plate. Asi shoko riri kuti ivai. Ndoda kuradza vamwe vakanga vaitive shoko. 2 Corinthians chapter number 8. 2 Corinthians chapter number 8 verse number 1 to verse number 5. Zvino tinokuzivisai hama dzangu nyasha dzaMwari dzakapiwa pakereke dzepaMakedhonia, kuti pakati pekuedzwa kwavo kukuru kokutambudzika mufaro wavo mukuru pamwe chete neurombo hwavo hukuru zvakawanza zvikuru kusanyima kwavo, nokuti ndopupura kuti vakapa nokuda kwavo pavakagona napo, kuti kunyange kupfuura pavakagona napo. Macongregations eMacedonia vakanga vadzidziswa nemapostori kuti kana paita dambudziko ndinofana kukotsvera, musi wekutanga wevhiki ndinofana kupa. Pane zvinhu zvataurwa zvakawanda zvaiwanikwa pamacongregation eMacedonia. Zvanzi vaive vachitambudzika zvikuru, vaive varombo zvikuru, vaive vasina mufaro zvikuru, asi zvanzi zvese izvozvi zvakawanza kusanyima kwani, nekuti vakaziva
kuti it's a commandment from the word of who? Hama tiri kuda any action packed congregation in Chitungwiza. Hallelujah. Tiri kuda vanhu vanoziva kuti kana yangu haikupa, hatikupa zengeza, hatikupa manyame, hatikupa seke, but we are giving to our Lord. Hallelujah. Macedonian congregations, zvanzi kwaive nanambuya vaitambudzika, vanambuya vaishupika, vanasekuru harava dzaitambudzika, mayouth akanga achitambudzika, asi zvanzi pamusoro peurombo hwavo zvakawanda kusanyiva kwani. Vakaziva kuti vanofanira kuve vaitivei. Hama zvinhu zvakaoma mukati menyika yeZimbabwe. Things are not rosy in our country. As I see your excuse, pamberi paMwari. If the Macedonian congregations did it, if the Macedonian congregation gave, even munguva dzekutambudzika, even munguva dzeuromba, iwe unotaura pamberi paMwari kuti unotambudzika, uchanyatsotambudzika. Uchanyatsodini? Ivaitivei. Tirikuda vanhu mukati mesangano vari action packed. We are the churches of Christ. We speak where the Bible speaks. Slogan yedu manje inoti, we are the churches of Christ. We speak where the Bible speaks, and we are silent when the Bible speaks. We are the churches of Christ. We speak where the Bible speaks, and we are silent when the Bible speaks. Action, we are silent. Hallelujah. Tisu one hacho. Asikana zvangu yopa action. Hatisi kuratidza action. Pane mukadzi ainzi Dorcas paJopa. Akanga ari munhu atinzwisisa kuti was she rich? Was she a widow? Akanga akamira semukadzi uyu. Asi chinondinakidza pano, akatora vhangeri rakaradzwa pana Acts chapter 2 verse number 41 to 47. Ari kumba kwake mukadzi anonzi Tabita. Zvanzi airuka achigadzira hembe, aitaura basa rakanga anzwa achiisa mabasa. Zvanzi aigadzira kunyange nechirikadzi hembe, kunyange nenherera idzigadzira hembe. Akanga anzwa vhangeri, arinzwa ndokurisa mai mabasa. Chechi yepaJopa yakanzwa kunzi afa yakachema, nekuti mukadzi uyu akanga asingangonzwe. She was not a hearer only, but aiti kana achinge anzwa vhangeri, kana achinge anzwa kuti mukati mesangano tinofanira kuita benevolent work yekudharaura, murume uyu mukadzi uyu anonzi Dorcas waitora zvaanzwa kuzvisa mai mabasa. Zvinonzi vanhu vakachema nekuti Tabita akanga adini. Hama tiri kuda sangano mukati meChitungwiza kubva nhasi zvichienda mberi. Kana tikaramba tine attitude yekungonzwa, kana tikaramba tine attitude yekungonzwa, munonzwa hanzi dzinonzwa sadzidini. Kana tikaramba tine attitude yekungonzwa, the church of the Lord in Chitungwiza is going to die. Hallelujah. Hama tiri kuda vanhu vanoratidza action. Kana tanzwa vhangeri, kana tanzwa hama, Jesu notise mai mabasa. Jacob chapter 1 verse number 27. Kunamata kutsvene kwakarurama kusine mhosva pamberi paMwari wedu naBaba ndipo kufambira nherera nechikazi pakutambudzika kwavo nokudzichengeta kuti arege kusvibiswa nenyika. Pure religion, kunamata kutsvene, basa rechurch, the mission of the church ine zvinhu zvingani zvitatu: evangelism, edification, and benevolent. Hallelujah. Amen. We are the true churches of Christ. We speak what the Bible teaches. We speak what the Bible teaches. Tiswana achona. Wangani zvavo vane nherera mukati memasangano. Vangani zvavo vane chirikadzi mukati memasangano. What are we doing to them? Chii chatiri kuita kuchirikadzi? Chii chatiri kuita kunherera? Hati kunamata kutsvene.
kunamata kusina chipomerwa vamukusha ndekekushanyira chirikadzi nenherera mumatambudziko ani. How many widows do we have in our congregations dzatinotoziva kuti idzi chirikadzi idzi? Tisu anhu achona sangano rakafirwa rakatengwa neropa raJesu. Tisu chechi yechokwadi, handipokani nazvo. Amen. We are the true church. Amen. Tisangano racho. Amen. But ndinoda kubvunza, nherera tinadzo kwaseke, nherera tinadzo kuchitungwisa, chirikadzi tinadzo kumanyame. What have we done to them? What have we done to orphans? What have we done to widows as the true church? Chicha takaita kwavanhu. Hazvina kunzi vapei mapei kana ngopotuke jeshuka. Hama tichatongwa naMwari. Haleluya. Tichatongwa nezuva rekupedzisira. Ivai vaiti vei kana shoko chimusimbe richiti chengetai nherera nechirikadzi. Hazvisi kunzi it's a matter of opinion, but it's a doctrine or it's a command. Ivai vaiti vei tine chirikadzi dzatinadzo, tine nherera dzatinadzo, dziri kuda attention of the congregation, dziri kuda rubatsiro kubva mukati mesangano. Asi dambudziko nderengochema. Zvakaoma. Zvakadini? Macedonian congregations zvakanga zvakativaomera kukunda zvenyu zvedu zvatinazvo. But zvanzi zvakawanda musanyima kwani? Musanyima kwani. Hama tiri kuda sangano mukati mechitungwiza rinoti kana radzidziswa vhangeri, kana vhangeri richiti endai munobatsira nherera nechirikadzi, haisi matter of opinion kuti hatozozviita hedu. Inhau yekuti zvinofanira kutodini? Whether tinoda kana kuti hatidini? Sangano raJesu ratanga muJerusarema. Acts chapter 2 verse number 41. Avo vakagamuchira shoko rake vakabhabhatidzwa nezuva iroro. Vakabhabhatidzwa nezuva ripi? Vanhu ava vakanga vari maJudha, asi chinondinakidza shoko raMwari zvanzi vakatsungirira pakudzidzisa kwai. Zvairwadza, zvairema. Vakanga vari vanhu vanga vajaira religion yeJudaism. Now from Judaism to Christianity, vanga vajaira kupa chegumi, vanga vajaira kuteedza zuva reSabata, vanga vajaira kupa zvipiriso, asi vakudzwa kunzi zvese izvo zvakapera. We are now under the Christian dispensation. Takurarama pasi paKristu. Zvanzi maJudha vakatsungirira. They persevered. It was hard for them, but they persevered. Vakatsungirira pakudzidzisa kwavaapostoli. Hama, tinombotsungirira here padzidziso dzevafundisi dzatinomudzwa. Kana mufundisi achiudza kuti ngatibatei nguva, zviri mushoko rani? Kana mufundisi achiti ngatiuye musi wesvondo, zviri mushoko rani? MaKristu zvanzi vakatsungirira, zvairwadza, zvairema, asi vakatsungirira nekuti vakaziva kuti rave basa ravaifanira kubata. Hama tiri kuda vanhu mukati mesangano richitungwiza vachatsungirira pakudzidzisa kwevaapostoli. Shoko raMwari rinoti vafundisi ngavachengetwe. Haleluya. Haleluya. Shoko raMwari rinoti musaregera vafundisi vari mumasuo enyu vachifa nei. Ndo zvinotaura shoko rani? Kana mukandiwenga vekumanyami, kana mukanoti kamufanana kaenda kushamisira pick and go. Tiri kutaura mangwananani kuti shoko raMwari rinoti chengetai vafundisi vari mukati mesangano rani. Haisi plea yatsika, haisi plea yakumunda, haisi plea yamachengeta, haisi dzidziso yamaranduri, but dzidziso iri kubva kunani? Vafundisi vanofanira kuchengetwa necongregation. Zengeza, how much are we supporting our preacher? Hallelujah. Second, how much are we supporting our preacher? Hallelujah. Manyame mayamara. Mayamaza ati washoma. Ala mayichise. Muri washoma imi. Chicha mnitira mfundisi wenyu. Muri atapiwe nani mari mfundisi wenyu? Ivai tivai. Tiri kuda vanhu mukati mechitungwiza vanoziva kuti vafundisi vakakosha mubasa raMwari. Haleluya. Vafundisi ngavakodzere muya kumunda. Sapotei vafundisi. Haleluya. Ngatikodzere vafundisi nekuti hatina kuya
munokocherwa paridzai vhangeri. Paridzai chi? Paridzai basa renyu. Munonzwa zvinotaura? Kune vamwe vafundisi vasingashandi. Kana takocherwa vafundisi, ngatiende tinoparidza chi? Isu sesangano zvekare tine basa rekuparidza, nekuti the Great Commission inotiendai munyika muparidze zvikoro zvose chi? Ivhangeri. Hama tiri kuda vanhu mukati mesangano vanoenda vachiparidza vhangeri. As a congregation, what are we doing? Hama tichave nemhosva. Kana sangano rinoziva munhu akauya panapo, ngatitipowo muenzi. Kana ari pamhene, ngatipowo munhu mutsva kumana. Momudza kuti tisu chitungwiza yacho iyo yese. Ishi. Iyo ishi. Ndiyo yese chitungwiza yacho. Sekuru Matimba. Sukai mione chitungwiza yacho. Sukai Sekuru Matimba mione. Kana mausungwa na fundisi musunga na kumiza. Ndo chitungwiza yacho ne. Ndo chitungwiza yacho yese chitungwiza. Churches of Christ. Seke chitungwiza mayambara. Zengeza manyami. 5 chi congregations. Gara ni pasi Sekuru Matimba. 5 congregations dzakanga dzakaungana pazengeza. Vakanga vaine fellowship, vachifellowshipa. Vachinamata Mwari, the congregations in Chitungwiza. Vamwe vakatobva kuSouth Africa namai mutsauni. Pakanga pakazara. Hama tine mhosva pamberi pani. Tiri kuda vanhu vanoita evangelism. Tiri kuda vanhu vanokodzera basa raMwari. Vanhu vanosupporta the work of the Lord. Harisi basa rematreasure. Harisi basa recommittee. Harisi basa remaelders. Ibasa redu sesangano to support the work of the Lord. As elders. Matari. Tiri kuita ere basa redu ma-elders. Ivai. Elders. The ordained elders. The ordained preachers of the gospel. Are we doing our work? Tiri kuita ere basa redu hama. The committee, the leadership, utungamiri wepasangano. Security Msimbi. Patoka, the chairman at Zengeza. As the leader of the church, as the leader of the leadership at Zengeza. Hamatiri kubate ere basa la Mwari. Nemabati anoda kuti riitwe. Kati mweni kwatiri zomweta ma leaders, kana pane zvinhu zvenyama. Zvinhu zvemweya tinombotura ere ma strategic plans. Vatorona vakumunda kumbogara pasi as the commit kuti arume toita seiko nebasa pacheche pamayambara. Ivai. Be doers of the word. Ndofara mukadzi akataura naJesu patsvini. Zvanzi mukadzi yakanga ari pano. Ndobva audzwa naJesu zvanzi maita varume vangani? Mashanu. Wamina yezu zvasi murume wanu. Mukadzi unofarira the action yaanotora. Audzwa zvikanzi ndini Kristu mwanakomana wani. Dai waiziva kuti ndinani. Ini ndinogona kutokupa mvura yekuti auzombofi wakanzwa nyota. Zvanzi mukadzi uyu akasiya chirongo chake. Ndokumhanya muguta reSamaria. Ndokundoudza maSamaritans. Zvikanzi uyai muone. Jesu wandiudza zvandiri zvose. Ndiye Messiah. He is the Christ. Wakamhanya eHarlot. Akamhanya muguta reSamaria chinyadza. Tokundwa rene eHarlot aizikanwa iSamaria. Mbuya bara masimbe. What are you doing as a leader pazengeza? Mukadzi akamhanya muguta mbuya chimusimbe. Ndokuenda muguta rezengeza 3. Ndokuenda muguta rezengeza 5. Ndokuenda kuNOP kuzvidhuri. Ndokundoudza vanhu. Zvikanzi uyai muone Jesu wandiudza zvandiri zvose. Vanhu vakamhanya vachinoonani? Ivai. Mukadzi aigona kunge agara kuti Jesu amaita basa mandiudza kuti ndimi Kristu. Chindiudza kuti ndoita sei? Vari by 2. Saka ndoita sei nei Jesu? But zvanzi akasiya chirongo chake. Ndokumhanya muguta. Ndokuenda kundoudza the Samaritans. Zvikanzi come and see Christ the Messiah. Amatiri kuna vanhu vanotora the Great Commission. Voenda muzengeza, voenda kwaSheka, voenda kuchitungwiza, voenda kumayambara, vonoudza vanhu about the Christ Jesus. Hallelujah. My elders.
our job. Pastor Evatari tinoriziva, hallelujah. We know the duty of the elders. Takaoten wama elders. Ma deacons, we know the duty of deacons. Haisina wekutamba naye, hallelujah. Haisina wemamuzi ekuti ngatikanye sadza panzapo. Tinobika sadza nevhu nemashizha. Takuti deti ndimi, mama ndimi. Takudya sadza revhu. Takudya nemuriwo wamashizha. Haisina wekutamba nani? Haisina wekutamba nani? We have a duty to carry the Lord's church. Tichave nemhosva kumusoro kudenga. Kuti makanga muri vatungamiri. Makadzidza the leadership roles. Makadzidza the Christian roles. What did you do? Zvamakadzidza makaitei. Panenge ari yokaimba na chamu. Chanzi tichatiko kana ishotibvunza. Kuti makaitei makabatei. Anotaura kuti Apostle Paul achataura kuti ndakaenda kuMakedhonia. Ndakaenda kuFilipi. Ndakaenda kuEfesus. Ndakaenda kwakati ndikabatira shoko. Hama kana Mwari achikubvunza mangwanani, achakuona uri munhu here anobatira pabasa rake. The Jews on the Pentecost vakazviita. Matthew chapter 7 verse number 24. Verse rekupedzisira. Ende tinoita an action-packed congregation. Hallelujah. Hallelujah. Ende tinoita an action-packed congregation. Vafundisi ngavakotsere kwaseke uko sapotai vatsiga. Hallelujah. Kumayambara sapotai fundisi mbita. Hallelujah. Hallelujah. Kumanyame sapotai vamarandro. Hallelujah. Kuzengeza sapotai vachengeta. Hallelujah. Tikuda an action-packed congregation. Hallelujah. Kana vafundisi vakakotserwa havanotsvake mabasa kumaindustry. Ndikunyepesiku hatinoforere uchapleni ba, hatinofore Mharidzo tonaimoti vatatu mahwindi zengeza pagomba. Tinogona kuzviita kumunhu tikatadzi ichitozara kombi nasikura mwana tonyata ndaro yemudharo kwira yemudharo. Tinoswira tine kana $20 pazuva. Ndikunyepesiku patinyara madharo ta paita kumunda madharo ngatipindidze madharo. Tinoita mari hatitika. Tiri kuda vanhu hama vanoziva kuti kana tanzi vaitirei. Ngative vaitirei. Kairesi. Ngative vaitirei. Kana zvanzi kusapota vafundisi, munhu wese ngaasapote vai. Kubva kuwana mayuthi vakuru vese ngatikotsere basa rani. Hakusi kukotsera machengeta, but kukotsera basa rani. An action-packed congregation. Hallelujah. Asikukambena but kutaura zvinhu shoko rani. Matthew chapter 7 verse number 24 to 27. Verse rekupedzisira. Rechipiri kune rekupedzisira. Naizvozvo mumwe nemumwe unonzwa mashoko angu awa akaita akafananidzwa nemurume wakachenjera wakavaka imba yake paruware. Mvura yakanaya, mvura zhinji ikanauya, mitutu ikavhuvhuta ikarova imba iyo ikasawa, nokuti yakanga yakatewa paruware. Mumwe nemumwe unonzwa mashoko angu akasaita ungafananidzwa nemurume benzi. Murume chi? Underline the word benzi. Wakavaka imba yake pajecha. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta ikarova imba iyo ikawa, kuva kwayo kukava kukuru. Jesu panapa ari kutaura pamusoro pekunzwa nekudini. Mashoko aya ndo mashoko ataverenga kuna Jakobho zvakare. But panapa ari kubva mumukanwa madhi Mesaya. Ari kubva mumuromo memunhu akaita kuti nhasi tive zvatiri. Hallelujah. Hanzi anonzwa mashoko ebhuku yakaita akafanana nemunhu akavaka imba yake pai. Mvura yakauya, mhepo yakauya, asi imba yakaramba yakadini. Haasi kutaura pamusoro pemba ba, but kutaura pamusoro pe the second coming of Jesus Christ. Hallelujah. Hama kana tisingaite mabasa atinorayirwa neshoko raMwari, kuchave nekugeda kwei. Zuva rinodzoka Jesu sekurutsiga mbuya kutsime muchave nemhosva pamberi paMwari. Hallelujah. Hama tiri kuda an action-packed congregation yaori. An action-packed congregation tambaoga mpondi kotsana chipendo. Tiri kuda a congregation ine vanhu vari vibrant maikuwa,
vanhu vai-vibrant mbuya sachikoni vanoziva kuti basa rarisi redu iri is the work of the Lord. Yakafirwa, yakatambudzikirwa, yakapersecutirwa Jesu in Jerusalem. Kunzwa nekudini? Ama, takafana nemunhu upana vanhu vairi vataura. Zvanzi mwaka vakaemba pai? Parwara. Mumwaka vakapa jechi. But mhepo yakati yauya yepajechi yakaenda nemvura. Nevanhu vachona zvese vakadini? Hama kana hwamanda ichinge yarira. Jesu neimweni nguva achitaura kuna John chapter 12 verse number 48. Anoti, shoko randakareva. The word that I spoke to you is the same word that is going to judge you on the day of judgment. Hallelujah. Shoko randakareva kwauri. Shoko randakareva kwauri matemba randaparidza nhasi. Kana ukarishora, kana ukarivenga, kana ukarizvidza zvidza hako. But that's the same message tambauka that is going to judge us on the day of judgment. Hallelujah. Hama zuva guru richauya. Zuva guru chadini? Richauya. Are we an action-packed congregation? Kauti mwenu kwa tinongo gona kutaura bezi kuparidza. Asi mabasa atisi kudini? Shoko randakareva. Ndio richatitonganizwa kudini? Buya marume. Shoko randakareva. Shoko rataurwa nhasi. Shoko rakaparidzwa kakawanda richibva mushoko raMwari. The doctrine of Jesus Christ. Ndio richatitonganizwa kupesa. We are the churches of Christ. We speak what the Bible teaches. We are silent. What's our slogan? We are the churches of Christ. We speak what the Bible speaks. We are silent. Ama. Aisina uyokutamba naye. Hallelujah. Aisina uyokutamba nani? Kangani kwa karova zvako. But Bible not sarova. Kangani izvo zvimwanga akatoplana kuti pano pazengeza ndopinda kuchitungiza. Ndosipa $5. Vanasi dapa R5. Kwa nasi watonyima zvangu. Asi shoko kuti nomusi wokutanga uyi. Mumwe nemwe ngakamure zvimwe kumba kwani? Kangani hama kataka neglecta. Zvinotaurwa neshoko raMwari. Kangani hama kataka nyepera mweya mutsvene chaiwo. Kuti nani chakotsura basa raMwari nezvakati imwe nguva torega kuzviita. Tichatongwa naMwari. Shoko randakareva ndio richakutongai nezuva rekudini? Ivai vaiti veshoko. Mwari wakomera kushoko rachiti amen.